Nasi ndinoda kuti nditaure ndichibva kwananga ndiri last week. Last week takanga tichitaura pamusoro pe zvataibvunza mubvunzo wekuti what is life. Hallelujah. Tikaonesana kuti vazhinji vakaedza kutsanangura, vakaedza kudescribe kuti chinonzi upenyu chii, asi havana kukwanisa kugona kupa a proper definition yekuti upenyu chii. Hallelujah. Tikaonesana kubva musoko raMwari kuti upenyu ndiMwari. Why? Takaona Mwari vachisika munhu vanonzi ivo vakafemera mweya wavo upenyu. Munhu ndokutanga kuva munhu upenyu anorarama. So we said life comes from God. Upenyu hwakabva kuna Mwari. So life is God. Now handisi kubva ndadzokorora zvese. But ndinoda kuti nditore nedirection inenge iri similar yandingatora separt 2 yesame question but ndachinja musoro wenyaya. Today ndiri kuda kuti ndibvunze nhasi kuti what is man? Munhu chii? Munhu chii? Hallelujah. Mamessage atinawo ane chokuita nekubvunza. The reason why ndiri kubvunza mubvunzo yose, these questions are meant to provoke people or men so that they will return to their maker or to understand God. Kuti vanzwise kuti Mwari ndiani. Hallelujah. Pane vazhinji vari kurarama vasingazivi kuti ndivanani munhu chii uye Mwari vanomuona sei. Hallelujah. Hakuna munhu anogona kuappreciate Mwari kana asingagoni kunzwisisa kuti munhu chii. Ko iwe unoti munhu chii? Last week takaona kuti chii chinonzi life. Ko munhu wacho chii zvakare. Hallelujah. Praise God. Let's open our Bibles in Psalms, Psalm chapter 8, verse 3. Are we together? Tichaverenga ni Shona, tichaverenga ni chirungu. The Bible says, verse 3, when I see your heavens, the work of your fingers, the moon and the stars, which you have put in their places, what is man? What is man that you keep him in mind? The son of man that you take him into account. For you have made him only a little lower than gods, crowning him with glory and honor. You have made him ruler over the works of your hands. You have put all things under his feet, all sheep and oxen and all the beasts of the fields, the birds of the air and the fish of the sea, and whatever goes through the deep waters of the sea. O Lord God, how noble is your name in all the earth. Hallelujah. Tiverengere Shona. Kana ndichicherechedza denga renyu rose, iro basa reminwe yenyu, mwezi nenyeredzi zvamakarongedza. Munhu chiiko zvamunomufunga, nomwanakomana wamunhu zvamunomushanyira, kuti makamuita muduku zvishoma kuna Mwari, mukamushongedza korona yokubwinya nokukudzwa, mukamubatisa ushe hwamabasa amaoko enyu, makaisa zvose pasi petsoka dzake, makwai ose nenzombe, nemhuka dzesango, neshiri dzekudenga, nehove dzegungwa, izvo zvose zvinofamba nenzira dzegungwa. Haiwa Jehovha Ishe wedu, zita renyu rakaisvonaka sei panyika yose. Amen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Scripture chaverenga kana mune maBibles enyu tinonzwa David anonyora achiti ndinoona denga nezvamakarongedza iro basa remaoko enyu, nyeredzi nemwedzi nezvimwe zvakadaro zviri panzvimbo yakaiswa naMwari, asi munhu chii zvamunomufunga. Hallelujah. Now tinoda kuti tibvunze mubvunzo nokuti nanhasi mukurarama kwevanhu tisina kupinda musoko raMwari. A lot of people vakada kuti defining kuti munhu chii uye kuti munhu akabvepi nenzira dzakasiyana siyana. Tinoona tese takaenda kuchikoro, vamwe vetakadzidziswa kuti munhu akabva kuchimupanze inonzi Charles Darwin Theory yekuti munenge muchiratidzwa chimupanze chakadai mozoona chimwe chakwirira, mozoona chimwe chakadai mozoona chamunhu.
idzodzo ndidzo dzinonzi nhema. Haleluya. Vaida kuti vatsanangure chinonzi munhu, vaida kuti vatsanangure kuti munhu akabva kumangi, vaida kuti vatsanangure kuti munhu imangi, vaida kuti vatsanangure munhu kuti it's an animal. Munhu is not an animal. Hallelujah. Munhu is not chimpanze. Hauna kudevelopa uchenda kuchimpanze to extend kuti vanhu vakafamba vakatarisa vanhu vanobvaona mwana nemusoro yakaita kunge chimpanze kuti zveshuwa uyanga too close. Nefesi manje uyanga very close. Ngoba zvamazono. Aiwa. Munhu has chimpanze. Hallelujah. So I'm asking this question. What is man? David akashamiswa kuti munhu akone chii zvamunomita a special person, zvamunoita put into account muchimuverengerawo, zvamunomita a special being. Munhu chii? Haleluya. Vanhu vanofunga kuti munhu iproduct yereproduction yatadzidziswa kuchikoro hazvina kuchada because imultiplication yakaitunzi naMwari go and multiply chaenda ikoko. Asi vanhu vanobva vagumira ipapo topiwa toenda kuscience kana toita kunonzi biology totsanangurirwa zvinenge zvakaita munhu neprocess yemunhu. Asi munhu ndiani? Munhu chii? Hallelujah. Can you answer that question? Izvi tiri kuti vanoona nezvedzidzo nemasainzi vakaona kuti munhu chimpanze. Vanodzidzisa nevanoita nezvesainzi nebiology vakaona kuti munhu anobva kureproduction kana kune zvemaberekerwo anoitwa munhu. Ndokugadzira system ndokuti right taburitsa munhu. It's okay. But who is man? Why ndiri kubvunza zvakadai? Vanhu ukasasvika paunobvunza mibvunzo yakadai nevanhu vari munyika umu havagoni kuappreciate Mwari. Isu maKristu tinofanira kunzwisisa izvi, ndosaka tifanira kuramba takabatira pana Mwari. Lesson yandakakupai last week, the message yandakakupai last week inofanira kuti munhu angoziva kuti Mwari ndiani, upenyu ndiani, uye kuti zvinomubatsire iye. Anotanga kukoshesa, anotanga kuita appreciate God. Same applies today. Ndikakwanisa kunzwisisa kuti munhu ndiani according to scriptures dzinotipa nhakanyaya. Munoziva panodzidzwa nokunzvera magwaro vanoshandisa inonzi muchirungu first principle. Pazvakatanga kurehwa murayiro wekuti zvakangorehwa papi pazvakatanga ipapo ndo patinogona kutanga kubatira nyaya. Last week taiona kuti kana tida kuidentify kuti chinonzi upenyu chii tinofanira kuenda kusource kwazvakatangira. Haleluya. Saka nesoro kana tida kuziva kuti munhu chii tinofanira kudzokera kupi kwazvakatangira. But science nemasinganamati nevamwe havadaro. That's why muchiona kuti vanhu havanamati. That's why muchiona kuti vanhu vanenge vakafunda maningi vamwe nokudya mabhii havanamati because vanenge vachiunganidza zvese zvavakanzwa kuti what purpose yekunamata. Inogona kana angofa achangofa like any other person. Vobva vaenda kuna muparidzi vobva vanotora mascripture vasinganzwisisi kugona kuinterpreta anoshandiswa nevamwe vatinoziva vasingamesheni nezita, vanotaura kuti munhu akufanira animal, munhu anoenda kushoro, kana munhu wafa akufanira nemhuka isingadini and so forth. Vobva vatsanangura zvakadaro. Havakwanisi kuenda further vachitsanangudza nokuidentifya kuti zvinofamba sei. The reason why vanhu vachifanira kunzwisisa kuti munhu ari special zvakadini kungopfuura kungofa. Tinofanira kutanga tanzwisisa nyaya yeupenyu yandakataura last week. Ndosaka ndati nhasi ndinotaura message kuti ugokwanisa kuappreciate yekutanga nokuti munhu haafi. Haleluya. Upenyu takaona kuti haufi. God cannot die. God is life. Mweya wake haufi. Haleluya. Saka iwe haufi. Chinofa inyama handiti. But akubatanidza nyama nemweya uya neupenyu uya toda kuchiona kuti munhu chii. Haleluya. Pane vabata here? Pane vari kuvhiringika here? Mbovhiringika tichatwasuka. Bhaibheri rinotitaurira, ndisandaenda mberi, tongamboti timbotanga tachitsanangura isusu kuti chinonzi munhu wacho chii, kuti ugokwanisa kuzoqualifya kutaura. Amen. Scripture ndakutaura iyi inofanira kuti qualify according to this message.
kutipa an answer kuti who is man. Genesis chapter 1 verse 26. Genesis chapter 1 verse 26 to 27. Chaverenga both Shona and English. I'll start with my own version. Basic English version. Then God said, let us make man in our image, in our likeness, and let them rule over the fish of the sea and the birds of the air, over the livestock, over all the earth, and over all the creatures that move along the ground. So God created man in his own image. In the image of God, he created him, male and female. He created them. Hallelujah. Shona. Ngatiite munhu nomufananidzo wedu akafanana nedu ngaave nesimba pamusoro pehove dzegungwa napamusoro peshiri dzedenga napamusoro pezvipfuwo napamusoro penyika yose napamusoro pezvipenyu zvose zvinokambaira panyika. Mwari akasika munhu nomufananidzo wake, akamusika nomufananidzo waMwari, akavasika murume nomukadzi. Hallelujah. Tinokunzwa soko raMwari richitiudza zvakajeka. Kuna Genesis chapter 1 Mwari wasika zvose denga nenyika, nyeredza panzvimbo, matengu avapo nezvimwe zvese zvipuka zvavapo. Mwari vakagara pasi nedare ravo rinova ivo Baba, Mwanakomana naMweya Mutsvene. Patiri kunzwa kuti Mwari vakati let us make man in our own image, Mwari vaitaurirana noumwe munhu. Tinoona tichinzvera magwaro kuti vanhu vavataurana navo according to scriptures zvinoreva kuti ndiMwari Mwanakomana naMweya Mutsvene. Bhaibheri rinotiudza kuti Jesu anoti ndakanga ndiripo nyika isati yavapo, ndakanga ndiri kuna Baba. Shoko rinotiudza kuti shoko rakanga riri kuna Mwari, shoko iroro rakanga riri Mwari. Shoko iroro rakazouya rikagara pakati pedu. John chapter 1 verse 14 zvinotikwalifayira kuti Jesu wakanga ariko. Hallelujah. Bhaibheri rinotiudza kuna Genesis chapter 1 verse 2 kuti the Spirit of the Lord was hovering upon the waters. Kuna kuti mweya waMwari, the Holy Spirit was also there. Saka Mwari pavakanga vachisika vakatanga kugara pasi negodhead yavo yata kuti Trinity inotiratidza umwari hwavo, utatu hwavo, ndokubvunzana kuti ngatichi munofunge let us make man in our own image. Hallelujah. Praise God. Now, tinoda kuti tiratidzane pachena kuti munhu ari kunzi achasikwa. Satatsanangura kuti in conclusion, munhu atiri kutaura nezvake Mwari vakamugarira pasi. Mwari havana kuti let us develop chimpanze into men. Mambokambopaverenga pakadaro. Let us develop a man into men. No. Let us develop a donkey into a person. No. Bible not. Let us make men in our image. Ngati sikei munhu nemufananidzo wedu. Mwari ndozvakaita. Ngati sikei munhu nemufananidzo wedu. Chinonzi mufananidzo chii? What is an image? Tichitsanangura zvinoreva a likeness of somebody, something produced in the physical. Chiri formed, chiri in the picture of the real thing. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. It appear as if it is the same. It appears in the mirror. They're the same. It's like a photocopy. A photocopy is an image of an original thing. Zvakango fanana masopa iswapo zvese pangoitwa sokuti duplication. Amen. Hallelujah. Oh, it's a picture. Sa cameraman wedu vanotora mufananidzo, vakatora mufananidzo wangu vaburitsa image yangu zvandiri papepa ndini. Saka Mwari pavakasika munhu vakaisa chidhindo chakafanana naivo. Tichatsanangura kuti right. Hallelujah. Likeness yavari kutaura iyoyo ine zvakawanda, nhasi hatigoni kuzvitsanangura. Likeness inongoreva zvakare representation of somebody. Praise God. Hallelujah. Something chinorepresenta something, masimilarities acho, appearance yacho between two things zvine likeness, zvakafanana zvinhu izvi.
Mwari ndozva vakaita kuti ngatisike munhu ane mufananidzo wedu akafanana nesu, ane kuita sekwedu, ane zvese. Praise God. Hallelujah. Saka munhu chii? Pindura ikatidzi. Pana anogona here? Equation yacho. Munhu chii? Ora tikada kuzoti Mwari tingazonyanya kuomesa chaizvo. Munhu mufananidzo wani? Wamwari. Hallelujah. Munhu is the image of God. He reflects God. There are three things which he reflects God: the image, the likeness, and also the power to rule. Kufanana Mwari nezvaari nesimba rokutonga ndo zvakaita munhu. Praise God. Hallelujah. Saka vanhu vanorarama sokuti vakazvisika, vanhu vanorarama sokuti ndivo vakazvumba, vanhu vanorarama sokuti vakadonha, vanhu vanorarama sokuti vakabva muvhu vega vakaruka vanyuka. Mwari ndosaka vachitipa grace dzekuti tigadzise ukama hwedu nawo. Bhaibheri rinotiudza kuti kuna Jeremiah chapter 18 kuti isu tiri hari, Mwari ndiye muumbi wari, ende hari kana ikatadza kuita sezvinoda muumbi achiumba anoipwanya. Hari haigoni kuti nhaye uneteiko. There are a lot of people who question saka Mwari vanozoisirei vanhu kugehena, Mwari anozoitire kunge akashavana. God is just. Mwari vanoti Mwari havasi just, Mwari havasi fair. God is not fair, God is just. Hallelujah. Vanoita zvakarurama, ndakakupai nguva, iwe ukagadzira chinhu chako, iwe unogona kuita sezvaunoda iwe nacho. Either uchidestroy kana usachi-destroy. Let me give you an example yezvandikupai. Ndiri mudiki, taigadzira mota dzemawaya kumusha. Chigadzira mota ikaesaita zvandinoda, ndaisumudza mota yacho ndopukama pasi. Ndozvimwe chete vanhu vanopiwa mukana. Let's connect ourselves kuna Mwari, but vanhu havadi because the image yavo ino. Amen. Someone cannot ask munhu akamusika. God vakatipa his image, so munhu afana kukoshesa that image. Why? At one scripture in Psalms chapter 82 kuti botsaramura pane mwenga kuda kudai kuti God odochisiya, but pane panobuda kuti we are like little gods. Amen. We are not God, do not need to say about, but we are little gods. Why little gods? I'm going to qualify according to the scripture. Psalms 82 verse 6 to not even. Man was made little lower than angels, says Shona, little lower than angels, but which means akango piwa an image that resemble God. In some areas, but Bible wrote about verse 6. I said you are gods. You are the sons of the Most High God. God is small caps. Ndakati muri vaMwari, mose muri vanakomana vokumusoro-soro. That same scripture Bible is quoted chinzi muri vaMwari vadiki. Why? Mwari pavakapa image yavo, Mwari pavakapa likeness yavo, Mwari pavakapa dominion. Because by verse 27-28 inotaura kuti akavati atai ushe pamusoro pehove dzegungwa nezvose zviri pasi, ndokupiwa simba rokutonga. Mwari vanotonga pamusoro poupenyu hwedu. Amen. Vanotonga pamusoro pevanhu, ndokupa munhu simba rokuti atonge pamusoro pe-every creation yakasikwa naMwari, zvichireva kuti you are special. You are like a person who represents God. Hallelujah. So when the creation sees you, mukadzose netupuka tose tiri kuona kamwari kadiki. Hausi Mwari uyu, asi kamwari kadiki kuzvisikwa. You are like God to this creation. Mukabata vanhu havakoshesi simba ravakapiwa naMwari. Ndosaka vasiri kunamata nhasi havakoshesi kunzwisa kuti who are they. Why? David aibvunza kubvunza kuti Man.Munhu Chii, sei muchimbomuita like a special person? Because vakaona the power, the trust yakaitwa mumunhu, but unfortunately that trust yakaraswa naAdam. Thank God for Jesus Christ. Hatina kuramba tiri mukurasika.
baba vedu Adam pavakarasika vachibva pasimba reauthority and dominion, Jesu Kristu akadzoka ndokutidzorera pasimba rekuti tirambe tiine simba roumwari hwavo nesimba rokuva vanakomana vokumusoro-soro. Saka Bible inoti you are God, you are sons of the Most High God. Saka you are sons, you are a son of God, you are a child of God. Hallelujah. You are the image of God. Munhu ndosaka ifana kuziva kuti ari special before God. Vanhu havafani kumbotarisira iwe basi. Every person is special before God nokuti akasikwa neimage yaMwari. Usadadirwa nemunhu asingazivi Mwari. Ipapo indineta nhaka. Vanhu zvavo vangaita zvimwe zvose vakaita zvakasiyana-siyana. Pakatasvika ipapo ndinofanira kuva very confident pamusoro pekuziva kwangu Mwari. Hallelujah. Amen. Because I am special before God. You are special before God. Hallelujah. Chimbo don't make that I'm special before God. I'm special before God. Nokuti kuna vamwe vasingagoni kuita special. As God will make you special. Hallelujah. So, Man.Munhu is the image of God. Hallelujah. Man.Munhu Chii. Toda munzwise paverse 28. Mwari vakapa munhu the authority and the power. Bible notiudza verse 28, God said, God blessed them and said to them, be fruitful and increase in number, fill the earth and subdue it, rule over. Parents, rule over it, so you have dominion over the fish of the sea, the birds of the air, and over everything, over every living creature that moves on the ground. Right. Mwari pavakasika munhu avanagumira ipapo vakabva vamupa simba rokuti endai munoberekana muwande, be fruitful and multiply. Kureva kuti simba roumwari rokusvika nokuita zvinhu vakaripa kwatiri. Not only that, vakative nedominion and authority pamusoro pezvese zvakasikwa. Pekutanga zvinotsanangurwa kuti mhuka dzatiri kutiza nhasi, nyoka dzakutiruma, shumba dzakudzingirira vanhu, zvasina kunenge zvakadaro. Munhu anga ane authority asati atadza. Shumba yaigara, Adamu aigara nezvinhu zvese izvi. Ndiye wokupiwa simba rokuzvitumidza mazita, because he was Lord over every creature nezvese. Kutozvipuruzira shumba iye. Asi nhasi hazvichaitiki. Reason munhu akatadza. Hallelujah. Ndo pakachinja zvinhu zvose. Pati zvachinja kudaro, iye zvino tinodzokera dominion and power through believing in Jesus Christ. Hallelujah. Ndiye akauya ndokutidzorera simba rekuti tinyatsodzokera paimage yaMwari. Ndakamboparidza message yandaiti restoring the image of what? Of God. Jesu akauya kutidzoredzera mufananidzo waMwari chaino, nokuti Bibheri inoti ndiye kuzara kwaMwari, chadzera chaMwari. Saka tichikwanisa kuti titende muna Jesu tiri kudzokera kune mufananidzo waMwari. Saka munhu mufananidzo waMwari. He carries the image of God. In essence, zvezvakare zvinoitwa naMwari munhu anokwanisa kuita. Ndosaka vati wafungwa zokufunga nokuita zvakasiyana-siyana. Hatigoni kuexhausta kana kupedza zvose zvatingagona kuita nemhaka yekuti we are limited nenyika ino nechivi chakapinda. But dai munhu akaramba achiteerera Mwari, dai munhu akaramba achitya Mwari, pangadai paine zvizhinji zvinoitwa nemunhu zuva ranhasi. Haleluya. Pano kubatawo message yadudzisa. Izvi zvinobatsirei? Zvinokubatsira iwe kunzwisisa Mwari wakunamata. Mwari hafaniri kunamatwa sechigodi chakavezwa. Vanhu vanotora Mwari sechimwari chakavezwa chinoiswa pakorona seumwe wemhepo iri uko kuti kana chingoda masimba ndokwatinoenda. Tinoda kuti munzwisise kuti iwewe you represent God here on earth. Hallelujah. You carry the image of God. Wakatosikwa nomufananidzo waMwari.
no matter matheories nezvimwe zvingauya zvikataura kuti munhu akabva kwakati munhu chakati nevanhu vangauya vachikushorapodza, iwe ziva semwana waMwari kuti you carry the image and the likeness of God. Praise God. Hallelujah. Zvinokupa kuti ugokwanisa kuziva kuti I'm a child of God, I'm a son or a daughter of God. Zvinofanira kunyanadza iwewe kana nhamo dzichinge dzawanda paita kunge pasina tariro, unodzokera kuna iye akakusika neimage nelikeness kuti ndo zvamakaita here Mwari. Haleluya. Zvinokubatsira iwewe kuti pane paro zvirwere zvoramba zvichiwanda munyama nezvimwe zviri kuaflicta upenyu hwako, kuti ndiyo likeness yenyu here Mwari, ndiyo image yenyu here. Panarubata here. Saka Mwari vanonokuti havadi image yavo kuti ikanganisike, ndosaka vachiuya vachikuporesa, ndosaka vachiuya vachikuropafadza, ndosaka vauya vachinatsa zvinhu mukati meupenyu hwako. Asi ukasaziva right iyoyo, pfungwa dzako dzikadistotwa naSatani, anotora the promises of God odzishonyorora, okuita sokuti hauna basa, ungori zvako kasvosve kana kavhumunyika kana kamunhu kemakamanga kasina kana kodzero yokurara. But unofana kuramba kuti I was created in the image and the likeness of God. Hallelujah. Ipoka Mwari chipo chokuombera. Saka famba wakasununguka hausimupanze. Hallelujah. Famba wakasununguka, you are special before God. Famba wakasununguka, you carry the image and you represent God, the likeness of God. Hallelujah. You carry the essence of God. Unotakura munhu waMwari mauri. Mwari vanofara kana isikanzwisisa kuti we belong there. The reason why paine bishi Mwari vachinzwa vachichema negodo yekuti dzosa nokuti dzorera kwavari, inyaya yekuti vari kudzosa the image yavari kuziva kuti yakaitwa mad, ikakanganiswa naSatani, ikakanganiswa nezvivi. Vanhu pavari kuramba vachitiza vachiita gap pakati paMwari nevanhu, Mwari vanoramba vachinetseka because image yavo iri kuramba ichitandauka. Hallelujah. Ilife yavo iri kuramba ichibva pavari. That's why muchiona kuti Mwari vanoramba vachiita hanya nevanenge vatadza, nokuti vanoda kuvadzosa kuti vavanatse. The story of the prodigal son, mwana paakaenda akanotambisa pfuma, akatambisa akaparadza zvose, baba havana kupera mwoyo, vakaramba vakatarisa nenzira kuti one day my son vachauya sei, because mwana airepresenta baba. He was carrying the image of the father, nokuti vanga vakasikwa nababa ivavo. Saka baba vakati zveshuwa mwana wangu aparara, but still ndine tariro kuti mwana wangu one day achadzoka, because he carries my blood, he carries the image. Hallelujah. Saka kuenda pana Mwari hachisi chinhu chinotyisa. Vanhu vanofanira kunzwisa kwazvo kuti Mwari uyu ane hanya, haana kufanana nevanhu, anogona kwazvo kundidzvisa because I'm part of him. His life is in me. Iye zvakare ndakatakura image yake. Saka vanogona kundinzwisisa. Chatinoita ndechekuti tinoona sokuti Mwari havasvikiriki, tinofanira kutanga tanzwisisa kuti we carry the image and we carry the likeness of God. At the same time, we must appreciate Mwari iyeye. Kana tagona kumaappreciate, vanotanga kugadzirisa image yavo. Chavari kuita iko zvinozi in the process, Jesu asati auya, kugadzirisa image yavo iri mumunhu kuti ave munhu. Haleluya. Vari kugadzirisa image yavo, vari kugadzirisa image yavo. Pavakamupa dominion and to rule, kupa masimba pamusoro pezvinhu zvose. That's why Bible richitaura iro. Let's go to scripture ine kuna Psalms 2:3. Psalms yatitanga kuverenga. He was given authority. If we go to verse 5, so for you have made him a little lower than angels, crowning him with glory and honor. He was made special. Hallelujah. Verse 6 says, you have made him ruler over the works of your hands. It's kingship. Mwari vakatokupa kuti iwe utonge pamusoro pezvose. Hallelujah. Bible noti Jesu akaisa zvose pasi petsoka dzake.
newewo unogona kuita zvose pasi petsoka dzako, because this scripture was prophetic to Jesus and to us. Zvese zvikaiswa pasi petsoka dzenyu. Bible noti iro paverse iyo same verse 6, he put all things under his feet, all sheep and oxen, all the beasts of the fields, the birds, the fish of the sea, and whatever goes through the deep waters of the sea. Oh Lord, how noble is your name. Une authority. Hallelujah. Kana une authority unotonga. Saka patinomira tichinamata, tichirwisana mundani nematambudziko nezvinoda kutikurira, tiri kuziva kuti tine simba roumwari. That's why zvichifana kubhadhara zvichiva pasi penyu. Hallelujah. Nekuti iwewe uri munhu ane the image of God. Ko mwari ungatambudzika wokuti kutambura in this world, but we have victory. Hallelujah. Mwari angaramba achirwara here, because I carry the image. Hallelujah. Saka unofana kunge uchiziva the power, the authority, the kingship, the image yauri kutaura. Ndosaka zviri very special, so important kuti pauri kufamba semakristu hatifani kushandisa the image of God. Tiri kurepresenta Mwari. So when we represent God wherever we go, tinofana kureflecta Mwari chaiye, nokuti munhu is the image of God. Dai Mwari anga achitaura sematauriro auri kuita iwewe, is it the image of God? Nekamutauriro kedu kake. Is it the image of God? Nekakutsamu kedu kake. Is it the image of God? Nelikeness nekakufunga kedu kake. Is it the image of God? Nemakariro edu aya. Zvese izvo zvaunenge kuti unofana kuita kuti zvese izvi dai anga Mwari in the image and the likeness. Ndiye Mwari. Hallelujah. It must govern you. Ukangofunga izvozvo kuti what I find zvandakuita, does it represent munhu anonzi is the image and the likeness of God? Zvandakutoita ipapo utangopedza kukwarisana nomhoresana takuinda kumba, whatever zvauchaita ndokusera nekuikirisa uchapedza nezvauchaita, are you representing the likeness? Alright, tataura tikati isusu picture ikatorwa inofana kufananidza mufananidzo, pati umwe munhu unogona kumuti kuti ndini ndikaura katorwa kuti hasi kana handi. Why? Vaona chimwe chinhu chiri amisi chisiri kuapia ezi kumunhu kumumisa kuti handiye, ezvo chivanogona kunge asiri kana kuti ariye, but matorerwo akaitwa anoapia sekuti asiriye. Haleluya. Saka zvinoreva kuti image nelikeness inofana kuchengetedzwa. Haleluya. Because you represent God, you are the image of God, you stand in the likeness of God. Hallelujah. Saka also appear like an animal. Don't live like an animal. Don't live like just munhu ari kuraramawo zvake nokuti vanhu vari kurarama. You are not an animal. Nokuti vanhu vanofunga iwe. Of course, nekuda kuti vanhu vakapiwa zita rekuti a human being. But when you come to Christ, you are more than a human being. Hallelujah. You are more than a human being. You are the image of God, the likeness of God. Hallelujah. But when we live in this world, whenever definitions and identify things, we say a human being. Fine, that's to know Russia, but you will in your heart know that you represent the image of God. When he was standing as a little God who have authority. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Saka tinoda kuti tiappreciate Mwari. Masikati ano tinoda kuti kusumuke kutende Mwari. This message are meant to provoke you, to give honor to God, to give you awareness yekuti iwewe unofana kunyatsonzwisisa kuti wakabva kupi. The reason why people are not coming to the Lord, vanhu vasiri kunamata, they don't know life kuti upenyu wakabva kunani. Havazivi kuti ivo vakasikwa nani. Vanofunga kuti vakazvisika. Vanofunga kuti hano zvakangozviita zvega. And people ask and say, kana Mwari ariko iye akasikwa nani? It's not for us to ask that. Hallelujah. That's why when I start in my city debate, unonzwa vanhu vachitopazana musoro kuti chii chakatanga huku nezai kana huku. But everything is answered in the scripture. Hallelujah. Chii chakatanga zai nehuku.
Why uchiti huku? Nokuti marasikazvi mututu kuone mukadzi. Okay, muchirema huku. Vakasika huku vatanga kusika zvinhu nokuti go and multiply kuzvipukane vanhu. Hallelujah. Saka unoona nemukristu ari kutopazana musoro nokuti azisoko handizi chamunobvunza. Sei wati let's know the scripture. Let's know akatisika. Praise God. Tisumuke nemutsoka dzedu tiappreciate Mwari. God is God. He is God to us. We represent His image. Namata kuna tenda Mwari. Baba tinokutenda tinokukudzai. Tinokurumbidzai mangwanani ano. Lord, we are your image, we are your likeness. We came from you. Tinobva pamunhu, you are our life. Ndimi upenyu hwedu Baba. Tinonamata nezita raJesu. Tinokutendai nokuti makatida. Makamira zvinhu zvenyu. You made us special before you. So unotudza kuti munhu chii zvamunokufunga. Lord, because you created him with your image and likeness. Ndosaka muchikufunga Baba. Ndosaka muchikurangarira. Now tinokuappreciate, tinokutendai Baba. Nokutirangarira mberi. For we stand before you as your people. In the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Tinoti tose takakota musoro hwedu sotiremekedze kuna Mwari. Tisingatarisi kana kufamba-famba. Tataura pamusoro pekuti munhu chii, tikaona kuti munhu mufananidzo waMwari. Vamwe wanga uri kure naMwari. Vanga wabva paimage yavo. You are not representing the image and the likeness of God. Uri kuti Mwari, ndinoda kudzoka kwamuri. Ndinoda kuti connect myself. Ndive a reflection yeimage yenyu. Ndive a reflection your likeness. Kana uripo masikati ano ndoda kuti usimudze ruoko rwako uye ndinamate newe. Uconnect upenyu hwako kune iye akakusika. Unonzwa kuti handiri kure naMwari. Handingarisana ndazvipa kuti avandudze upenyu hwangu Jesu. Ndimudzokerezve paari. Uripere masikati ano unoti ndinoda kutora Jesu avandudze maimage. Ndive his child. Kana uripo ndoda kunamata newe. Kana uripo ndoda kunamata newe. Unosundza ruoko rwako kana uripo. So that I will pray with you. God bless you, God bless you. Thank you, Lord. As soon as I come from the Lord, come forward that I will pray for you. God bless you. Chekakoshela altar, God will receive things on the altar, and I want to pray for you. As you live with you, Kasa and you know. God bless what you call me. God bless what you call me. Thank you for your life, man. Don't be sick and unfanatical way. Don't be sick and unfanatical way. Nokutenda Jesu akauya kuzotiponesa. Nasi tinodzokera kwamuri kuti muvandudze upenyu hwako. Ndifanana zvenei, ndiraramire kuda kwenyu. Jesu ponesa upenyu hwako. Kubva nhasi ndione ukuru kwenyu. Undiregere kutakurwa kukosi. Zita raJesu tufukire ropa renyu. Amen. Thank you, Lord Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ziva kuti you are special before God. Hallelujah. Ziva kuti you carry the image of God.